Nhau dzomanhoko 28 kukadzi Zimbabwe. Mukuru wekambani yeEconet Strive Masiyiwa aramba kuchinja muparaso waIV kuburikidza nokubatsira padambudziko rokurapiwa kwevanhu munyika. Akati achagopa wese wakoti zvipfeko zvokudzivirira njodzi munyika kwegore rose. Izvi akazvireketa mushure mekunge wakoti womunyika wakanda mapfumo pasi kuti havangaenderere mberi nokushanda waribe zvokudzivirira kuzvirwere kunyanya chedziwa mupengo cheCOVID-19. Nyika yese yatenge yakamirirawo kuti Wamasiyiwa warekete izvo wachaita padambudzikori semugariro wavo. Mutungamiri wenyika waMunangagwa vanonzi warekerera wasungwa kuti wabude mumajere, iro rinova danho raomesa mufaro kuvanhu. Izvi vanhu vari kushira kuti vanhu vakaita sana Munyaradzi Kereke avo vakabhinya vanhukadzi vanogona kungosunungurwa sezvo paribe chimwe chareketiwa nozvousununguro hwapiwa wasungwawo. South Africa. Mumwe wevane makutukutu omari womunyika iyi, Patrice Motsepe, avimbisa nyika yache kuti achaipfachurira bhiriyoni remari yomunyika iyoyo kuti waite bawo pakurwisa chirwere cheCOVID-19. Iri danho rasiya nyika yache yose iri kureketa nezvache, mwoyo yavo ino mufaro yakapetiwa. Tona cheCOVID-19. Chirwerechi chiri kuenderera mberi kushungurudza vanhu pasi rese. KuAmerica kwegani chakagara matunduru kuvanhu vanopfuura 100 rezviuru. Apawo muSouth Africa chiri kudzika midzi sezvo vanhu vanopfuura chiuru no100 rubodzi waanacho. Idi pakasapindiwa nayawe vana vanoita murakatira kupfa sezviri kuitika kumatariyana nokuSpeni. Uku ndiko kupetiwa kwezvirauro kwanyasi. Muirinzike zvisvinu iri benyangai.